Dila vamos essa pequena. Mava mushamenyu mine bopoto amuruzwana naba muri mapato muri panapa ndiri mava mushamenyu mine bopoto amusi kuzwanana muri mapato mune zvimwe zvironzo zvevanhu vapenyu zviri kunongedzerwa pamusoro pechiitiko chiri kuitika apa. Vamusikaziva hamuzivi tione kubatsira tifambe. Kuti mune zviitiko zvevanhu vapenyu zviri kuitika, munhu zoita kuti ari kudonha, zvaita nguva kuti adonha pava paine zviro zviri kutaura, zvasvika mukati mekuti zvataura, zviro izvo zvasvika mukati mekuti zvataura, mumusha mabva maita kuti muve muine kupatsanurana, nekuti shoko renyu ramafamba nekuuya pano ratosvika mukati mekuona muri kutaurana kuti mumusha menyu mune mhaka irimo yengozi. Tiri pamwe here vana baba? Tari tiri kutaurana kuti mukati memusha menyu mune nhau yechii? Yengozi yamuri kuti mimi iri mukati mechii? Memusha menyu. Asi zvinhu zvasvika mukati mekunetsa, matora kuti rimwe boka rambofamba rega, rimwe boka rambofamba rega. Mukufamba kwenyu kwamaita kuti yombofamba ega, kwakwakuwa kuine kushinhirana imimi pachenyu umu nekuti hamusi kuona naba. Ndiroda kuti muye mudaidzirepo munhu aizi ari kubudira apa zita rake munhu wacho aibuda apa. Uya hini ndoyo kuti mutaure mechiuchira. Itange wese uchirai wese wese kana achikudiwa pane zvada kuti achikudiwa wanonyoya uri mutupo wenyu munoziya, vamwana zita remwana munoziya, sanoita kuti muuchire nozonda system mashoma ndinoita kuti basa kwari ndoda kuti mimi chida kuti mudini muuchire muchidanidzira then tivhunzane zvijekere munhu wese, nekuti munhu wese uri ngachibude kachidini zvitaurisi zvazvinodini. Imwe aJudha Mhlanga woye muri mwe makauya muchitaura paari chibudai zvino izvi vanhu vaungana vazive chokwadi. Ndichitaurirazve kuna Loisi Ziyadhumba wandakazwa achitaura apa kuti kana zviri izvozvo chokwadi ngechokwadi ngachive chokwadi, ngaachibude ndiyo nguva yacho. Ndichitaurirazve pana Yaziloni Mhlanga kuti yanga nguva yakuti muchibude zvese zvinhuna dzenyu dzese dzamwaitaura. Ndichiendazve pana Elton Ziva zvese zvamwaitaura zvese ndichizwa nenzeve dzangu. Ndinokumbira zvigobuda chokwadi chizova chokwadi. Ndichikumbirazve wose wafi wose wane nhuna dzavarikuda kutaura ngadzitaure tizive chokwadi. Ndizvo zvataurira pano nhasi uno. Ngazvichibude pamutumbi waBlessed sekubuda kwazvakamboita zvacho, nekuti ine handisi kuzivawo chokwadi. Chokwadi ngachive chokwadi. Saka ndinoombera kwamuri naiwo wadzimu wangu wacho ngavauye vatungamirire nyaya dzacho, chokwadi chova chokwadi. Tatenda.
mune nhoroondo ine chekuita pamusoro pezvinhu zvinosanganisira pamusoro pemachira mukati memusha menyu. Zvaita zvasanganisira pamusoro pemachira mukati memusha zvaidudzirwa kuti zvine chekuita maringe pamusoro pari peshavi reuvhimi. Bali tichisvika mukati mekutsanangudza pamusoro pemusha taona kuti mukati memusha menyu imimi mune vamwe vakasvika mukati mekutoenda kunosvika mukati mekuenda kubata, asi mhosva yatiri kusvika mukati mekuona ine chekuita maringe ngemadzibaba. Yasvika mukati mekuenda kunotarwa paine zvinhu zvakafanana nezveuvhimi zvatiri kusvika mukati mekuona nekuongorora. Nhasi tichisvika mukati mekutsidza mave mine mishonga irimo mukati memusha menyu yaisvika mukati mekufamba, yaisvika mukati mekuseenzeswa. Zvichitesvika mukati mekucherechedza mukawa mine hurukuru yekudiwa kwehari kwayaitwa mukati memusha. Nhasi uno zvasvika mukati mekugara chachirewe chindoti tisvike mukati mekudziva nekuseenza siri sengozi. Bande tichisvika mukati mekutarira ndekuona inini maitire ataita apa yairi ngozi yasvika mukati mekubuda nekutaura izvozvi. So zvatiri kusvika mukati mekuona nekutaura nekuona apa tinoona kuti kwasimuka mashavi asina kujeka, asina kumira zvakanaka. Zvinodikana kuti zvisvike mukati mekugadziriswa, nekuti tichisvika mukati mekutarira ndekuona ingadai iri mhaka yakaparwa mukati medzinza, ingadai yakutosvika mukati mekubuda ngekudini, ngekureketa. Mari chinhu chatoda kuti tisvike mukati mekugadziriswa, zvinhu zviri kubuda apa zviri kuva zvine mitauro mizhinji yasisa kuda kuenganisana nekukanisana imimi pachenyu. Yemeni. Amen. Haleluya. Ndiruti zviruda kusvika mukati mekuti imimi zvisvike mukati mekukanisana pachenyu yedo kugadziriswa nyaya yeuvhima. Usina kusvika mukati mekufamba nenzira dzakajeka. Tiri pamwe. Saka paroda kuti pagadziriswe zviri apa zvosimuka nekuti zvinoita seku zvakaseenzeswa zvesiya zvechinongedza mazita evanhu vapenyu panapa. Zvinodikana kuti zvigadziriswe kudzorera iyo mishonga iyo pamabatiriro nemapindiro yakaita mukati memusha menyu. Nhasi uno tichisvika mukati mekutera nekutarisa mhepo yapa yakunongedza nekutsidza makuwa eri kunongedza ndakauraya ndikakonzereswa ndini. Zvinodikana kuti zvikagona uzvibvisiranai mabundu mukati memwoyo menyu, mubva mava muine mutarisiro yekuuya kogara pasi, masvika mukati mekugara pasi imimi pachenyu, hondo iyo yosvika mukati mekusimudzwa kuti zviro zvifambe zvakanaka. Zvisvike mukati mekufamba zvakanaka. Ndiri kuona makusimuka veienda bichana pane chashata here? Ma? Tiri pamwe here panhoroondo yatiri kutaura? Ndiri zvinodikana kuti zvigadziriswe. Magadziriswo azvinoitwa zvinoda kuti zviitwe zviri musha, nekuti imimi mapauraya imimi pachenyu. Asi nhoroondo yatiri kubata apa ini zvekuita maringe nemadzisekuru mukufamba kwawo. Taura henyu. Panapa tinenge tarasana chekure chedu chedu. Tiri kudawo nyaya yatiri kuda kutsvaga panapa, tine nyaya yatiri kutsvaga. Saka kwamatoenda hakuzvima kungazongovhimiwa zviri kwamumisha. Chikonzero kuti pane chiri kunetsa chatiri kumboda panapa. Ndashaisha. Maiyo pekutanga zvichitaurwa vati iwo mweya uri apa waitaura mambonyaso mapanzwisisa zvichinzi kuuya kwamaita matoya makatopatsanurana, hamuna kuuya makaita semhuri, hamuna kuuya makabatana, saka hachikwanisiba. Ndo pavari kuuya vachiti izvozvi zvinoda kuti tizvigadzire tiri pamba. Hazvo zviri kutaurwa here? Saka imimi kana makuti makurasika ndiri kutodzoka kumashure. Mazwira andaita ina zviri kushupa ngezvemumusha aya handiti kubudidzana nasekuru anede kuti azwike. Saka mweya inozozwi yataura iri kutsvake mhosva kuti ndizwike, asi
ndikati iri kunongedza pasina chiripo mazita evanhu anditi ndobva ndachiti kuti muye pano mauya imimi muri mumagurupu anditi mumagurupu amauya ndobva ndachiti titsvagai musha munochipindwa tochiita sei tochibudisa nhuna dzese dzodini dzojeka imimi chamuri kutsvaka tiri kutsvaka uyo nauyo zviro zviri kutaura apa kuti zviri kudei zviri kubvepi zvinani handizve aya pamusoro aya paari kuda kubvunza aya ari kuda kubvunza kuti kune wakanongedzwa imhepo here yakatume kuti ndizwike kana kunotozviziyawo ndosaka ndiri kutaura ndichiti pamusoro paizvo zviri kudikana kuti zviitwe zviri mumushamai nekuti ine mhepo ndiri kutaura kuti ine vanhu veri kunongedza vapenyu zvekuti kutaura kwana ndichita apa ndanga ndichida kuti inobuda here chirecho ndikataura mamine zvine chekuita maringe neovhimi asi zvinhu zviri kubuda apa zvaita sekuti mauya muri mapoka mairi rimwe riri kuti toda kuzviona rimwe riri kuti hakuna zvakadaro saka zvisina zvakadaro so zvichita kuti mune mwoyo miiri isingagoni kuti zvinhu zvenyu zvisvike mukati nokuti zvifambe zvakanaka ndikasvika mukati nokurondedzera pane chakonzeresa nekuti chese chandiri kuziva ngechekuti imi muda kuti zvibude zviri apa zvandiri kusvika mukati nokuti nokuti mukufamba umu kwandiri kusvika mukati nokuda kuti ndikuonesei pachenyu ava panogona paino zvakasvika mukati mokugadzirwa pamusoro pemazita aidaidzirwa aya hamuna kundotanga kuyaofa panhasi ba nekuti mune magobheki tusenda enyu amaimboita imimi atoda kufana tatanga tatsunura amaifana paimboita muri mega michisvika mukati nokusvisirana pamusoro ndiri kudozwa kuti hai anhu aitaura ayani anonongedze munhu uriyo aniti zvinozoita kuti auye here mumushamwa aya kuti agadzire kana kuti aya anotogadzira hawo ega asi wakanongedzwa atoriwo neshungu dzokuti ndakanongedzwa ngezviro zvemumushamwa aya zvinofanira kujeka mai sandudi mimi endai mugare pasi isusu touya nezvinhu zvinosvika mukati mozvisanzeswe zvigadziriswe apa zviri apa uye kumusha zvasiyana zvenekuti inini sakiremba manhasi semaonere emuri kuita michiona mhepo dzakamukapo dzichinemera vantu vamweni vakapona kuti ava ndo vanoite zvakati handiti kana imi makatarisa imi kuona mhepo muri kuona sei ini zvekisvika mukati nokutarira mhepo chokwadi chinosvika mukati mekuti zvikujekereheni zvikujekereheni isi kuti takisvika mukati mekuona mhepo izvi haisati taona chikonzero kana ndava pamusoro paizvo nekuti mukati mazvo muno zvimwe zviri kutokonzeresa zviri kutanga kuya zvasikira confusion imi pachenyu chazvinoita isi tokuonesai chokwadi handigoni kuprofita zvinhu zvamuri kudaba kana zvamunoziva but inini ndinotarisa kuti mhaka iri papi chikonzero chiri papi nekuti imi ndikitarisana zvinhu zviri apa makuita zvinhu zvino vanhu vari kukuturirana kuti nhasi chidozi chiendoko mangwana chiendoko mangwana chiendoko munopeisira makutemana nezvinhu zvamusina shuwa nazvo pakugara kwenyu saka inini zvandoda kuti tisvike mukati nokuitika ndo zvandikutaura kuti zvoda kuti zvigadziriswe zvasvika mukati nokugadziriswa ivimi zvinodikana kuti zvigadziriswe zviri mushama muri kutaura kuti hamiti kuya nekuti muri kutya kukuturirana mhepo nekuti pane pekumbofambiwa wakaita uchimbosarana magobheki tusenda aitwa kusvikana mamwe amweni kuye pana matanga uchikamudzana nhasi hamusisvika mukati nokuti muonane ba saka kubetseredza kunodikana kuti muteerere zvinhu zvatiri kutaura kuti mupfawe kuti mubetsereke kuti zvinhu zvisvike mukati mokufamba zvakanaka nekuti ndaronzera ndichiti mhepo iyo yakasvika mukati mokuisikirwa mhepo yakasvika mukati mekuti iri kusika ichikonzeresa iri kukonzeresa confusion isvike mukati mokunongedza apo kongei nhasi isi kubuda handiti inini ndatova iyi kuti ibude iyi handiti ndobva ndatsvaga zviro zviri kuita kuti idini isabuda dei kutogara pasi semusha kusaita pana namhosva zviri zviparida kutofambwa saka avari toadakuya handinofamba tega isi magona mgomo inini musakupedzane vabereki ndinozvika ndigara iripo izwai muzwe ndoda kuti mimi kana zvakadaika ndoda kuti mundipe mazuva nditi ndoda kuti mimi kana zvakadaika mirai chimbozvai zvaari ndoda kuti zvakadai kuti mubetse
Mai, mama, vai. Ataura kuti inini kukuru kumwaonu ndini aditika. Mimi madini mataura. So ndara nejiti imimi ndo chinhu chatiri kutsvaka kuti sei chiro ichi chisi kubuda aditika. Takazi ndarondedzera chaptazo zvikazokwazo katiri kusvika mukati kutaura kuti mushameni maode kuti mupindiwe anditi. Saka inini mapinda mushameni zvatotanga ndakumbirira midzimu yenyu kuti ivhumbamiri apa nekuti hamuna midzimu mba yakagumbuka. Anditi midzimu yemusha menyu iri apa yakagumbuka saka haigoni kumiririra. Mumusha asi iwo toni mwana andiri wakabuda wabereka hapana zvawaisi ingadai vakatora vogara musha mavo vasati vataura zvekuti endi chadakazwa kuti uri wakazosiziadhuma ana baba edo zvichengetedza semwana mudiki asina kuzotaura uchokwadi pana vavo kuziva kuti iwe unozvakadya nhuri unozvakadya nhuri munhu echizwa sudada mwana uyu abudirwe Mune pana renjera here ora. mamboka ekuti ando patezvara emwana uri kuzumuroi ava ndoyoanasikana nditori mapoka ngoti inini chandinoda kuti muite kundetsereka bvisai hasha wani mapedza kubvisa hasha nditaura nechiti inini inda kuti handii mataura ati mhepo iri chii tiri kuda apa ndaronda dambudziko reuvhimi rakabata andika ndapedza kuronda reuvhimi imi chikarai pasi mutereza ndaronda reuvhimi raivhurauvhimi anataura ndati kune mhepo iri kuda apa asi itera mumushomo munonda dzakaitwa dzine chekuita maringe naana bambo zvichirova madzisekuru awo zvandiroti mimi chiuyai zvichigadziriswe nekuti mhepo yekudapa ine mazita ayainongedza ndo zvinhu zvandiri kutaura ndo chandiri kuti mimi kuti ichibude semabudiro yaita zvakuda uchigara pasi imwimwi nekuti tichingori pamwe chete tinobva kuchipinga mwacho atobudirwa kana pichidoa njera kutsvaga kuti akunobudirwa njera inofana kutsvaga aiwa naurwa sama zvibata zvandataura imire ndati kudii zviri mumunhimu yaana mushanga hapana kwanzi garai pasi manje mutsvage wauya wabatsiridza ndo pano pakubatsirana ndo pachabuda nhau yemunhu umwe naumwe kuti iwewe une mhosva yakati iwewe une mhosva yakati patiri kupokana napo kunozoende pekuti chatabuda mukati chiendai mona chiremba ndii apruve kuti mukomana uyu uri kubudirwa zvechokwadi here kana kuti hazvipo ndo zvandiri kutaura mutsangwe chiri nyaya ndatrepa idima rekumhuri ishokwadi here kubuda mwana asi shona hatinyasoinzwisisa ndo ndiri kuti yakanongedza iri yemusha maoko
Sorry. Wabereki ndinochika seri pambapera. Yei, foni ngaitaure, ngadzitaure. Auya panapo kuti Shererai muzwe. Imwe baba, yauvhini hoga, ngatizwe kana Ndati gadzirisai zviro zvenyu nekuti zviri kubuda apa ngezvemumusha midzinza reshe remwari. Zvandiri kusvika mukatoda kuti mune uvhimi hurimo, asi mhepo iyo mazita eiri kunongedza ikaniso. Ndizvo zvinhu zvamuri kutsvaka izvi. Endai mugadzirise zviri pamwana. asi muroibawe. Hey,